wakaita rudo wakasvika ukantarisa musoro munhu ari wagweja gweja haisi gweja gweja grounded and blood is stupid urongo muri urwa muri kudiwa runyararo kana muri kuchemwa isi social soviet liche indotsanangura one way direga saka ipapo ndakuitira kuti iwe ugunobata chune rangu anditi wakazombodzoka ukanditi anomda ndakashamisika tikati ko mukwende aufa kwende uriko wakati aiyo pane vanhu vakatondita ravo nesimuzwapo bvongori uchipatara kangana umwe musi vanhu vasangana ndipanamai uchienda patizi ndipanamai mhizha ukamisa motikari ukati ndiri kudzoka handitika but ipapo wakatosiya futi mari mbichana handitika handikati mbichana kana wapiwa tenda nemoyo wese uri kunzwa nekuti mudhara ndokupa 100 yese vanhu vakadzidza vanopenga mbichana but havapenga anokuchinyasira mii handiti ndichidzoka kuno ndakasikotenga bhiya rangu mbichana ndakazokuna kumatime madzoka zvisati rambodoka kuri ndofunga kuma3 makasvikopaka pamusaka maboresa mari abisa 50 takatenga makaburitsa 50 ndakarwa nemi iya makandisiyira imimi mari urunzo avo saka ndatirikunakirwa nayo una vamudhari nendakaomerwa ndebi mavana uyu manje simhuri tese yakadai waenda naye kuhondero aiwa kwete kuhondo asi mwana apa tikapinda pavakapinda mukati mewewe angofanana apinda mukati mewewe paupinda mukati mewewe uchitsvake chivo ini ndakapinda mukati mewewe trovers aveptepedole chino shama liverpool iri kupi nemubvunza iri mvura pasi pemvura ronald rajoketi uronzwa ndichitamba bhora ontaura ndomapindura titaita mune dzimwe nyika dzacho dzatinenge da kurova twese maplayers tokuzasiba united nation illusion amnesty no fake not say fake security to court and attend rules you mean I'm stupid Christian parted legal rights to do this I stood this the truth in the world in nouns are stepping sort of no sound as read are they say re-ep probably video account hamusi kutaura zvinonzwika handitika asi mimi vanhu vazhinji vari kubva munenge marepa kuvakadzikwa hakuna mutemo handitika kwete kuti hakuna mutemo shoneni ndichiko taura language yaindoti Ratio-aided leave limit reason human rights right rules or jeku or stability Stabeni human rights is human treatment not say this couple to let you out like what did you call that? You don't know what I ini chandotara nyangu asinganzwe kana ukoria atonzwa zvindotsanangura ndotaura olanguage atonzwa zvindotara nyangu usiri kunzwisisa asi unoona kuti ari kutaura nezi mutangura mutaura mini language nyandaiswerwa metovana zvidiki ndichibva kuukraine ndichibvunzwa mubvunzo cropert clad nenhando ndara unozanesikandisa nemunhu ndatorwara
wakamboita 6 months usinobvisa kana bhutsu ugorova dzimwe 6 months ugorova dzimwe futi 6 months paunoti ndiri kuzorora ndonge wakakuvara wangoona kuti anenge asimba muchana akukwanisa kumira akukwanisa kufamba dzokera kuhondo oronzo ndichisvika paairport apaizara nevakadzi vakawandisa handiti havana kuwandisa asi ndinada ndaitonyengwa ndichitonetswa oronzo but unongoona vachingoita chinipewo nguva nawo ndifare nawo handinawo ndakavenga nawo ndoita se bhega riperi ndione mari yese kundi ndakagadzira kateri bhezari mudhara teri bhezari botoni matomati tiri boy kuronja nangu ronda kokubasa kwako mazuva ano uchiri kuende kwarai ndakutonga pasi rese miya wamenzwa ombomona handisi miya ndakazoramba kudhara but ndakazosvikira pakuvataurira vese inonozati izvozvi uchienda neni kana kuasia kana kunyika ipi ndinotaura histiri yeimomo isingazikanwa napuresident ari kutonga kana nani uri kunzwa ndichinomuradza pane chinhu chacho kuti uri kuona kuti time yakati zvakaita zvakadai andiri chinhu chatakasiya tasitani chimbotaura kuti president muno muhistiri aiwa life yegovernment aifumurwe life yegovernment aifumurwe iwe mukadzi wako mumba kana nyange utori muuto kana last battalion zvokubasa kwako ndezvokubasa kwako zvinozikanwa newe pamwe noswera tichinyengwa kumagaro kana uchitorwa zvisingaiti handiti asi pei inouya uronzo pei yako inoita se varoda kuti uraramise munhu nevana niwo uchidyiwo kuti 2 minutes udzokera kubasa asi kubasa kwako unonge uchiita uchitunga jombe nemukondi dipshona zvinove chii ndinoradza ndiri wakare uri wakare mani ndiri wakare mudhara handikushori handikujairiri vana vangu vazhinjika vatochembera kupfuura ini havana kuchembera ndokuchenjera munhu kana naana zuona zvakati ndakatovasaura iwe steve unoziva kuti komabhuku amunoverenga munotaura munhu anorarama 900 years hanzi akaita 30,000 years uroza asi pane vamwe vanozosvikira pakuramba kuti ini ndada kuzorora urunzwa havasi kuchaina iri ndinombobvira ndakuvaona asi ndinovanzwa wakuseka mupeso wako ndinozopenya wakanditiza wondoona kunge satanist haiwa noti satanist sisu 7 nevisas zvorechi neshuni chivandire kuti havadi kubvunzwa zvinisana nebasa tandarainini akumana handizvo nguva dziri kutofamba ano 3 4 uyanitorake maphotos but handibvumirwe kutorwa izvozvo handitobvumirwe asi ndangokuti zvako semwana wekumba handitorwe picture aami type ipiko akatanga nechisoja ndiyaniko gara pasi mbogara pasi gara pasi toda kuenda kupi kusunga kawani noma ndaenda kwandiri kuenda kwazivoyo tauda kunwa piya maupedza kadhiringi yako rangu piya rapedza right hauzi nice maita basa baba right tochitanga chiro mukunwe chinasi unoda ndikanda kumakodzi ndoda ngopiwa mari shoma yangu iyoyo ndotenga tunhu wangu tunoita solong ndani but ndakaenda koko pandiri kuenda kandoda unona tete vangu ndobva ndadzoka ndokuona uri pana
aiwa hautombondichaya mudhara hausi kuona comrade yakurunda napi izvi zvatinakidza but ndiri kuti andoziva ndiri kutoziva urozi vandoda kukudzidzisa kuti nyangu uine ruzivo rupi rwaunaro anditika usabvunzisiswe kusvika panoda mwoyo wemunhu unogona kumupa 2 weeks 3 weeks of what siyana nazvo kana aramba achibvunzisa chedzote owa munhu tatotuma imbwa ausikuna zvese yakutopedza basa unoziva futi tatotuma imbwa mbotaza muriyari kubasa unoswera uri kuno kubasa unoenda nguwai no handisina basa randishaambogara pa handitika pandapedzisira kubva kuukraine zveurova ukraine russia syria nekurunhavhurunda prichiita acredite stephen nechatro achoko nekurutana klodi video rono isosirielo itukisapoti handitika vanhu vakapandukirana verudzi rimwechete vanosati munhu wese hama yawere but maitiro enyu munosarudzana uyo hanza nhasi abata kamba urozo azodya nyama yekamba sei inini ndichisiva nemuboora urozo vatoneri vengwe akapfeka kwenino murudo ndonyaya unosati hondo inoitiswa nechinhu sina basa but mahuman rights manje ndo anoita anorula nyangwewo watadza kunzi waba motikari inasi andotika wasungwa handifana kukuona uchifambiswa mustriti usina kupfeka uchirohwa uchiita sei handitika aiwa no atadza mupe mugove wake ndoupi handiti kana mati 3 years unoziva panonga uri pajeri nyange wakabhemba loni uri kusenzera nyika anga achizwe achipa bhemba ivovo handiti saka munhu itomuchengetai zvakanaka asi achiita zvaari kuita zvamakati anofanira kupika achiita ndizvo handiti D-class rinotorwadziwo nekuti rinofamba kana C-class condemn uti hanzi makondemu anonzi coffee nosevetology nido nado instead artist amr bot handiti orwa ane nguvo yaanoda kumbofurwa nemhepo zvino angogara akadai so zvandakaita zvina mundara ungaite munhu nyange takati tokupa sadza nenyama tokupa chi everyday chese chaunoda tokupa aiwa hauna utano avanofanira kumboburiswa vachifamba apo oright side iri rine mabig class rine ma-a handitika big class blood on onionstate nice uronzwa watotanga chimbavha handitika edza uright kana kuita sei asi wazosvika sei kunoku chapedzisira waita sei C-class carton cotton adult watches clothes affidre precio aclontico precio often causes service uda kusaina rufu uda kusibira kuma-D-class kuma-condemn kuratidza kuti unozviparika 100 aiwa mudarongo kudzoka ndikuona maimachi kurati asaka munganisina bhindi aiwa ndikusiya ndiunesambikana shamwari akundoita bhuzo kuti